ndisati zvedombo ani ndowakati kurwa nedombo asi ndoda mbobvunza hapana mabvunzo aiwa hapana maquestions here mimi muda kutera zvisazvabvunzwa zvacho chiri chaungatiwo chiri nani handisi kunongedzera kana kuti iwo kuda ndoda mataura asi mataura chisekerera manje chaungati chiri nani Mutoriro neMbatutu chiri nenge chiri nani pakuona usase wakati Mutoriro neMbatutu ka vaisa fodya wawa masesi bosi muno muti ane problem ka alcohol yacho ine mataipi kati kutaura mataipi ema-alcohol toti Musombodhiya handiti wagara wakangokondemewa basically mina ndikubatsire unoda kubatsira chii ndisati ndapedza kutaura handitiwo udaonanga ma-elicit chauri kubatsira chii ndisati ndapedza kutaura tinopera munjira makuda ndatichiorati chinenge chiri nane ndechipi aitambokombera zvinhu tu chete orit iwo chimbozvipindura inini inini chandoona chinenge chiri nane inini Mbatutu inenge iri nane panera vanoti dongo riri maonero angu inini ayo iwo unozisa sekuti Mbatutu iri nane inini chandiri chiri kuita kuti nditi Mbatutu iri naneka ndechekuti 1 iri affordable handiti 2 ukanwa unogona kundorara handiti kundozorora zvako plus inokasika kuvhepa musoro womuka uripo chinozongodiwa chakudya chete but vanhu veMbatutu hamugezeka hamugezeka zvinoenderana nevanhu vacho ini ndinogezeka plus handingazviise kuMbatutu steri usauda kuisa kupiwa inini ini ndiri kumapotsi nemasuka iko ayo uri kuMbatutu ambotanga atanga achanzi awatanyaya kudhura kayo affordability saka pakazonjimwa mupinduro makuda ndononge zvese ka nezvamataura hapana chiri right handiti ndo clear answer chaiyo asi panogona kuva pane chimwe chinenge chiri nane kufara chimwe okay chaungati chiri nane ndechipiwa ndononge price better than ayo taura nemushona ora ndononge iri nane taura zita racho charo nechishona nechishona inonzi Mutoriro inoza kuti brain dzako iwo dzakashata pai dzakashata zoti unoda kuti conversation isamboenda kure ikatine unenge uchifunga kuti tanga kuseka akufunga kuti mafanizi kati kutaura zvinhu zviri serious kune operation batai munhu ndosatiga tingota sei timbotaura tiri paghetto platform hatiti sama iyo amino asi ndaenda kupfungwa dzako kuti ukona kundiparidza kuti ndinoponda kuda unozati ndatombosunga kuseni nenyaya yekuti nandakabata mbanje shamwari kungodzibata chete ipapapa nambobhema ka ndasunga ndakatodzibata kombi yatoenda saka mhosva yacho yanga yachinzi chii kubata mbanje anzi muri kubuta mbanje rasta mapamati ndati mbanje ndobuta plus hazvibvumidzwewo zvazvo nemutemo muno muZimbabwe madrugs haatombodiwa akadaro Mbatutu ndiyo inobvumidzwa manje Mbatutu zvakafanana zvinhu zvingori illegal zvese Mutoriro unobvumidzwa uri pakazino zvinhu zvitongori illegal saka ukangobatwa uri offside kwazviri sure vanokutamba ese hwawa unofanira kutorambidzwa because tikunwa tiri murodhi hwawa unofanira kunwa kana kumabhawa but wawawo kurambidzwa takaenda pariu inzwa pakasonika waindi kutaura kuti hwawa unofanira kurambidzwa because vanhu vakuabusa wawa havasi kunwa wawa ndozvikutaurwa nehurumende kunzi no hwawa unogona kuuri legal ka
but makuabuse legal age tada kuisumudza from 18 toisa ku21 as an American ubana mimi pamwe mungaite right because ngatitengera munhu koti shamwari akapfeka masiripazi shamwari azvibudi hazvina chiremerera afanira kana kabhojensi unofanira kuremekedza koti rakasiyana nenhingi nesuper ukunzwa kuda apa panyaumwe apa pane kabhawa kakaripo kwekuti wakapfeka mapatapata zveshe wanga usingapindemo kana ungopfeka zvimwe zvezvi ngati patiri panapa hapana ikwanisa kupinda imwe zvatiri wazviona nedressing yedu yatakaita yetu mapatapata nemashodzi ajini ranga risikapinde jini vaida bhoji handibariwa jezi here namudhara muronda achitoriko unoziva kuti mabhawa akadaro aiwa t-shirt yanga isikapinde do you remember vanhu vakatanga bhawa rikandena Hilton mamboka saka vane jezi havati zvemhanga zvakatoitika but imi mamfani iwe ukuda kurova Mbatutu pano neapo ndinorova kuramba ndirambe akurova ndakasiya kezvozvo ndakasiya nezuro handiti makaona ndichitokumbira mari yekuti ndoda maputi aiwa last week akarova Mbatutu kurova kana kachita kurova ndichaita ngozi inini ndakapindana nemahwani andinonyatsoziva ndi mahwani chaiwo chaiwo nonzi mahwani ekudzokera padhoo chaipo chaipo padhobe remo chai zvanga zvabheni saka ko uyu wemutoriro munorova here mutoriro sa alright aiwa chimonyarara usati waexplaina watauroveka kuda anorova here ini zvangu handisati ndambomuona achirova wakanzwa unzi wakanzwa unzi chii handina chandati ndambozva pamusoro plus mutoriro wasiyana nehwawa wakawo kuti unogona kuidentifya munhu achibva kokuti uyo akarohwa nemutoriro zita mafred mundara anenge ari kurohwa because mamwe zvaanotaura zvacho kakuti rasikei kane exactly kai vanhu vanorohwa vanorova vanomborasika because pane kakuzhandamukira kekujaja zvinhu anotobuda ipapo mamwe masigns esymptoms acho and the studies report most likely most attitude zvinhu handowatataura kuti inorwa wakaita sei wakahwanda saka saka yes hazviwandisike in other words unogona here kuidentifya munhu kuti aurova zvine zvauna nemunhu akuita alright kuda watadza kutaura pakaso unogona kuidentifya munhu ari kutsomwe azvona ari muligi macho ka saka uri kuti mudhara ari kutsomwe anoita zvinoita vanhu ari kutsomwe nokuti unongonyatsoziva kuti nowadays nepandemic iyi hazvifanirwe nevanhu handiti ukati kune munhu unorova mutoriro handiti maybe unongozvigona kutitaura zvakobho but kune vamwe vana vakatotenga mumba mava mutoro chinhu chakashata chinobatwa whatever bedside handiti ko mwana unever understand kuti zvinhu kuti baba vari kutaura vari kutamba vanobva vatongozadza black pen saka manje munhu anotoita saka pakazoni ini ndorova ani singe yamaita apa kuti uyu anorova ndotofungidzira daro bozi mazona sei vazhinji vacho munoonana zvino vanhu vanorova vanoziyana
manzi kana ndo maonero ako ya kunzwa nikuona takuta because apa zikakorekta negrama takakorekta negrama muchinzwa zvindotaura asika uri kufutika taonana kane mudhara wekuti munorowa oyari kubvuma wewe asi nezuro pakazonika wapana kubvuma kuti nezuro ndakagona ini ndaka-identifya ndega nini kuti zveshuwa akatsomewa nawo because kamwe kamufana ndibva kumusika kakapfeka zishoti rakadaiso kafamba kachimba hanzi vanonditi ndinotsomwa asi handitsomwerwe kumba kwawo vanhu vaingokatarisa zuva rimwe kachimba kachimba uzasenderano sesinganyanyozvifara of course hatingazorambi because handindombobuya mavhidhio dzitina josaya chitaura zvinhu zvotika josaya Chii anoita nezve anoita mavhidhios achitaura nyaya dzine ayo woda kuti taura josaya anotsomwa one mavhidhio akamsati mambaona saka iwo unoziva kuti anotsomwa kuona kukana iri slang yake ionoziva kuti sei anotsomwa vanhu anotsomwa handiti vati ega ndiane sling yakani junior d junior d vakazotanga kuiziya kaiplata kakati conversation makanyazorerekera kuti takangokwanodisandgirika andida kuti tipedzerana haita kuti murovani aiwa hatirovani bcause uyo anogara nehasha anogara ada kukurova iwo unogara kuda kumurovawo futi ndanyevere aiwa hamuna kangani muchida kurovana aiwa kuda kangani kakawanda kudhara makada kurovana kuda ukubvumira nazvo kaspika ikako asi kuvharwa spika ukarova kaspika ikako aiwa akurwa kwakaipa mai manje makarovana mambama naArnold ka aipa mamistake akangoitika kudhakwa kwanga kwapurikidza nokuti wani akadhakwa zvakapurikidza mumweka anogona kuda zviti akachenjera nekukunda mumwe but zvinokonzeswa nekaspika kainywa kanenge kakulauda kakanga kaamplified kutaura kunopotseka saka zvinenge zvakuda munhu apotserwa muromo wacho kuti anozvikondorora usiku tsano pane zvanda ndichifunga nguva yese tatinomboona tsano taura nemadhiri enyu panze pakamira bo kuda ngawani